Makadi. Hanzi makadini munhu waMwari? Tiri pedu makadi zvenyu prophet. Good. Wemudzimai wangu. Oh. All right. Kwakadini amai kwamuri kubva? Andinobva kwakanaka munhu waMwari makadi. Ndinofara chose. Zviri kunetsa. Chiri kunetsa ndechekuti ndaita problem yekutevera punguva yangu kasingapere. Pamwedzi ndinogona kungodarika kana 2 kana 3 days dzototanga futi. Okay. Ndatoone nguva yakareba zvinhu zvichidai ndakutokwanisa 6 months. All right. Zvinongoda Mwari zvinhu zvese. Zvikanga zvisina Mwari mukati hazvinakidziba. Kujumbo mine unoita nezvei? Kujumbo mine ndokubasa ndiri gold mine. Okay. Uri kuzvionawo sei zvinoitika pamudzimai? Zviri kutondikachamadzawo prophet. Mari iri kukuparirai vanhu. Makuda quick. Makuda fast. Mumwe munhu achazonzi ane cancer. Pobva paita rufu. Ndaona vanhu vakuramwirai. Wachiti iwe ndiwo wakauraya munhu. Toda kuti tibatsirane mune zviitiko zvakadai. Amai pamuri kumboenda muchipatara vari kuti kudii? Tinonzi ndine kenza yemuchibereko munhu waMwari. Okay. Chikomana, dai wavhura maziso emwoyo unzwe pandiri kutaura apa. Vanhu vachazokuramwira. Ndaona richizoita dambudziko. Nyaya ndanga ndichibvunzira kujumbo mine iyi, vamwe vanhu vari kuzviziva. Chipfeko chemudzimai wako chaitsvagei kujumbo gore rapera newe iwewe? Ndakandanzi ndiwe nacho nevamwe baba vechikuru. Kuti zviite sei? Ini semunhu anogara asipo pamba ndinoita nguva refu ndiri musango. Saka baba vakati vanoda kundibatsirawo kuti mudzimai wangu kana aine zvaane angoita ndinomva ndazviziva. Saka vakanditi ini ndiwe nechipfeko chake chemukati. Mva ndauya kumba mwedzi woyo, mva ndasvikotora ndadzokera. Ava mai vasiri kuzviziva. Titsanangurirei zvese tinyatsonzwisisa. Handitika? Tibatsirike. Chii chamakaita kana matora chipfeko? Mainzi muna kuzozviziva sei? Kana mudzimai akanzi aita maida kuzviziva sei? Mutaro uyu anoshandira vanhu vakawanda kumazovo ikoko. Saka akangoti wo ukauya nechipfeko chemukati tichaita zvachichaita nacho, udzokera nacho kumba, unochitsveta kumba, mudzimai asina kuchiona. Womva ndaenda nacho chipfeko chiya, womva vanoita zvavakaita nacho. Womva wandidzosera chipfeko chiya, vakandipa nebanga. Banga riya ranga rakavhurika, vakatiti inini uenda nazvo kumba unotsveta chipfeko mudzimai asingaoni. Banga iri ungorisiya riri mubhegi, wozoti mudzimai ndivharirewo banga rangu randasiya mubhegi. Saka ndichisvika kumba ndakangoona mune chipfeko chemukati. Banga riya handakaona musina mubhegi, ndakarishaya. Ndakakuita sei? Shonga nepakuenda neni kuchipatara uchiziva kuti ndiwe wakaita zvinhu zvakadai. Kuno kutauya kuzobatsirana mudikani. Tauya kuzobatsirana kwete kuchema. Handitika? Musabata zvinhu zvamusingazivi. Ko iwewe wakadiwo kuti neniwo futi ndikaitawo anafana kuzvizivawo. Sei wakamhanyira kune uyu? Ko iwewe ukaitawo wakadii kuti neniwo ndikaita pamuri kugadzira uyu, neniwo ndikaitawo naye anofana kuzvidii? Ndo chihitler kaishi. Haleluya. Zvakashata zvawakaita mwana wamai.
mudzimai anochengetwa naMwari. Anofa, anofa. Ropa rinonetsa kugadzira mumuviri wedu, zvino rikanga richingorasika kana dhiramu rakadai, chero rikaita kaburi kadiki pasi apa, kadiki ketsono, pakupera kwemazuva mvura inodini? Ingasatadza kupera nhasi, asi pakufamba kwemazuva inopera. Hama dzake dziri kuzviziva, havasi kuzoziva hake kuti waida kuita sei, asi iwewe pese pavari kufamba uri kubudikira. Zviri kunzi murume wacho ane zvaanodi. Saka musi wekuti hama umwe wako atizi, ndopa uchanyatsa kuona kuti vanhu vachatanga kutaura kuti hatiuye kupi chimudya. Ndazoona zvisina kuzomira zvakanaka, ndonyaya ndakusimudzira kuti ndikubatsire ipapo. Handitika? Kutokumbira kubatsirwa Prophet. Ndakaita nekusaziva, ndaingoti ndiri kuchengetedzawo marriage yangu. Unoziva ukada izvi, ukaona kuti mudzimai wako ari kushupa, handitika, amuite zvese zvamukuita izvi, munouya kunoku mese totongokupai anointing. Ava ndotenda. Hakuna iwewe hauite chakaipa, uya anoita chi 50-50. Urikuona kuti hausi miri wake kamunhu uyo, adzikira bichani. Handizvozvo, hausiri miri wake Prophet. Adzikira. Iwo une magirlfriends mangane, chingotaura wega ini hanchada kuprofita. Chimbomira izvi. Tombomira zvanhasi handitika. Chimuregererai. Hakuna asingatadzi handitika. Hatifanirwe kusara neropa mumaoko edu. Hatifanirwe kusara neropa. Uda kumboinzwa here timboitwista, imbouya kwauri. Aiwa Prophet. Kana wabata mari handitika, pauchaenda ukabata mari, Ndotenda. chitengerawo mudzimai wako kahonda fitike sori handitika. Ndotenda Prophet. Ndotenda. Unombobata mari iwe uchingodya nemagirlfriend, this time ukabata mari uitiwo mudzimai kahonda fiti akasori shamwari handitika. Takunamatira mudzimai kuti apore, asi iwewe unofanira kuzoti sori nechimwe chinhu kumudzimai handitika. Ndotenda. Uyai pana apa mudikani. Tinonamata muzita renyu Mwari wamasimba, mweya mutsvene, ndichikumbira kurapwa kwavo pazuva ranhasi. Mhiko dzese dzakanga dzichida kuitwa paropa rake dzikasvika pakumukuwadza kudai, tinoda kuti dzisunungurike. Mazvita imishe Jesu Kristu mweya mutsvene, Mwari wamasimba, wakairopafadzo paari. Amen.